I was still young because tattoo ndakatonyoreswa na so. Alright. Jala tiri ku Bedbridge uko. Alright. Ndakanyorwa tattoo rekutanga rakanzi Jacha. Vanhu vakataura kuti ma drugs. Vanhu vakati ma drugs. Wanzisa. But pakabatwa basa pepe. Chichakaitika Jacha ndimona ngari padhuze na mukuru. Ndimona pakabatwa basa Sparks. Waiziya. Pakabatwa basa nani? Atingazonongedze munhu zvangu but kana munhu wachonawo achizonge asangana ne broadcast inoyi anokwanisa kuzoshamisika kuti pane munhu akaonera. Wacha uno believe kuti Soja Life akauraiwa na someone. Nene ndo zvandino believe inini. Ene ndo zvandoziya already. Anongedze munhu uroika. Waiziya. But angava akauraiwa sei sekuona kwakukiswa mushonga kuti sei mambo ma sacrifice mambo. Uya was a big thing last. So kuti kurarama kwatinoita unoziya kuti vamwe vanhu vafare, vamwe vanhu vanotongwara. Vakaona kuti Sparks ka broadcast kake kwenda kumberi ane power kawo. Pane rimwe power risingaonekwe nevanhu inborn thing. Chinhu chekuti chinoonekwa nemunhu anoitawo mabasa akaipa. Wanzwisa. Zvekuti like Jacha anoimba, anounganidza vanhu, anodiwa nevanhu singaiti. Saka simba rake rida kurikwepa. Zvite zvangu sikopa mapost kanotasa mapost ekumashure mazhinji undiona Spraga Jacha aipa youth miseo nomwainzi chatdem waiziya taifamba takadaro ini na Spraga ina handifunge kuti pane problem ina handa problem naye. I think pamwe yeye ndiye angaite problem neni but haina handa problem na Spraga to be honest. Ndotofara kunzwa mangoma akachirira ma streets mfano wangu aputika waiziya ende kuputika kwaita zvinozorera ndangariro dzevanhu kuti conquering ini ndakatopush on next side through Spraga ndogonotanga kutoita se kutorirawo futi. Television. Hauna wele. Jacha chama kwedu hama kuperese. Izodzi yangu aigume kudona se. Dzimwe nguva ndozibvunza ndakaita se. Pfungwa zoti zveuraye moyo woramba. Komborera iwo pandichafamba. Tinozama zvese zvichindiramba. Vandakatamba navo vese vane simba kuti ndibate mwana mberi kunoramba. Ndinodzinza vanhu nama ndinofamba kunyasha akanyora samba. Mosva yasekuru yopiwa vedu vamai atore mutoro wachikanga mazai zvayabuda pachena monyanire penaye amawere kai kudai zvavaida mai vangu vacheme mhanduwe jaya ravo ini ndicheme kunge nhengure hanzvadzi dzangu dzese dzoitawo maure makadzowandisa vaida mai vangu vacheme mhanduwe ewo ini ndicheme kunge nhengure hanzvadzi dzangu dzese dzoitawo maure makadzowandisa chiri vana vakazvarirwa pabarika sebaba vakashaya vaivawo makanika chavakasiya pana kana chiri kubatika nekwavaishanda mukana yese yakavharika takangosiyiwa tiri vatatu nana mai vedu mombe mudanga muna nembudzi inoti mhe anasisi vatambudzika vana varume vakapikirwa miko dzekuti vasaroriwe zvinonzi sekuru vakatisira ngozi vakauraya haranga yaiva nenjirozi chakonzeresa vazukuru tivelosi kushanda tiri kushanda upenyu huri pakosi hatina wekuchemera nai mukuru wendo chema mai vangu demandinzwa mukuru wede dziri mombe dzekuripa zvichipira ndotenga chasara kuchemera wedenga zvavaida mai vangu vacheme mhanduwe jaya ravo ini ndicheme kunge nhengure hanzvadzi dzangu dzese dzoitawo maure makadzowandisa vaida mai vangu vacheme mhanduwe jaya ravo ini ndicheme kunge nhengure hanzvadzi dzangu dzese dzoitawo maure makadzowandisa kuchema kwedu hama hakuperese kudona sei ndakaita seiko
Pfungwa dzoti zviuraye moyo woramba. Mwari komborera iwo pandichafamba. Ndinozama zvese zvichindiramba. Pandakatamba navo vese vane dzimba kuti ndibate mwana mberi kuyoramba. Ndinodzinzwa nuna mandinofamba. Wenyasha akanyora tsamba. Mhosva yasekuru yopiwa vedu amai. Atore mutorwa chikangama zai. Zvayabuda pachena munyarire pinaye. Amawere kaikodai. Zvavaida mai vangu vacheme manduwe. Chayaravo ini ndicheme kunge nengure. Hanzvadzi dzangu dzese dzoitawo maure. Makadzowandisa. Vaida mai vangu vacheme manduwe. Chayaravo ini ndicheme kunge nengure. Hanzvadzi dzangu dzese dzoitawo maure. Makadzowandisa. Aiwa Sparks. Yeah man, we there. Yeah, mawan. Samda asatanga utaura kam. Ndegadi rese tabukana chimwe chacho futhi. Alright. Vana vagara vanzi kuti no, Judge out for you. Yeah man, television take. Now the high definition. Television. On the ready. Judge out for real. Aiwa. Keninda baiwa. Onaiwa. Oh. Baba wasipo. Mai wasipo. Zvinorwadzavo inini nderera vaiti nderera inokuta musi wafama ikana papasi nindakanyimwa mukana wekuimba mangoma vachida kuti inini ndikuremerwa vaiti nderera inokuta musi wafama ikana papasi nindakanyimwa mukana wekuimba mangoma vachida kuti ndikuremerwa vakashayika hapana kana wani akabatika taita tarika chikafu hakuna kana akapika asi zvaitaurika kuti vanangu zvichaitika izvi muchandidemba muchandifunga yo iri nherera vaiti nherera inokuta musi wafama ikana papasi nindakanyimwa mukana wekuimba mangoma vachida kuti inini ndikuremerwa vaiti nherera inokuta musi wafama. Yeah, man. Yeah. Woyo, wagwan. Yo, wagwan. My name is DJ Sparks and welcome back again. Pano. Patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo. Patino taura netarende rakasiyana-siyana munyika yeZimbabwe muzora nhasi ndikufara because ndina Judge out for you. Judge out mfana wangu from long time. Wana achinja kana ngasingazizive but Judge out mfana wangu from long time. Yeah, man. Long time. Ndowapfana vedu vataisa ta hatinowapfana vedu vatinawo. Saka hamiri kuti neyanga asita panapa nguva yese. Ndotozvishaya sometimes zvitoshamisa kuti wako chaiwo ndivakona zopedzisa kutozobatika but still big up yourself my youth. Guys kachingosina subscribe please do subscribe. Don't forget to like and share nekukomenda makomenda enyu tomada because chero zvanongochifunga zvinotipa simba samwe saka techimada macomments kuti mune muchiona sei interview ino ichitanga kuenda saka mune Zimbabwe since iri first time yangu kuinterviewa Judge out ini ndomuziva but for the sake wangu 1 2 3 4 vasingazivi Judge out chetanga ndambotudza short background kuti anonzi Judge out ndiani my king wagwan Yo, blessed Sparks. Uda sese mpana wangu long time wasukubatika Wakambona na washaya. wakambona na washayani wakambona na washayani mpana wangu for the sake wangu wanoona podcast ino vari kuChina vari ku India wanoona this platform angona vasingakuziva 1 2 kuna kuwatsanangura kuti anonzi Judge out ndiani ka short background. Yo, anonzi Judge out anonzi Raphael Bunu, zita rangu rekuberekwa anonzi Raphael Bunu. Ndiri mukomana akaberekwa gore ra 1998 musi wa 31 May. Maiziva. Judge out chimwana chaSauro. Saka zita charo chairo ndoitwa Raphael Bunu. Alright, andinoziva kuti munhu wa 1998 ndiamatuki to the nearest abo aisidenti una kuti gadzika kwapo kana chikukuremerai tozochidzosera makuimba. Yes. Anoziva kuti kuma 98 99 kuise muri vamatuki aiwa ati samatuke iwe into zviramba sta ama 90s ausikona kana ndebvere baba to the nearest saka sema weeks mbarangu ama weeks bomb koma
ungotrya kudonha nekusumo kwakuza industry yedu iyi. asi mukurova ere mangoma Mangoma tikurova mda. tachinzwa mamwe mangoma manyowani akamuchiti pakurira apa akaipa Yes sir. akaipa but mndara mangoma ari kuwanika kupi getanga tangu kugadzisa nyaya dzekuti interview seti ende kumberi vanoziva mangoma pari kuwanika manyowana Mangoma aya ndine account yangu pa YouTube yakanzi Jachild. Jachild for real. alright Yeah man, Jachild for real official. Iri pa YouTube. Then kana muchido kuterero mchiono ma half songs like anonzi ma reels aya. Munogona manzwa pa Facebook. Ndine Facebook account yakanzi Jachild Raphael Big League. Page rachona rakanzi Jachild Raphael for real Big League. alright pawati big league apo ndafunga bonde isati iwe unowina na DJ Win zvikudaro ende muri chinhu are you still in good books na DJ Win ndikuona DJ Win mazuva ari muZimbabwe muchikunyatsolinga here kana kuti zvazvingori zvepajoni Awa akulinga tikutolinga mukoma. But ingonyanya kuti DJ mazuva ano vakamenge vashanda na Chiu Master ka. Ezvinezvo ane mumwewo but tiri ma good books. zvikudaro Ma good books tirimo. hamuna kutsotsana Aiwa tinombotsana hamaya. ogona wakazoti sister njemundipayo ndane time Aiwa hamaya ndichingona hamaya. Ndigulezi vangu yave. mona kuti agulesi Aiwa hamaya. ndane time ndichingona zvinhu zvichingopiwa Sadaro aiwa hamaya. ona zonga wangu gaisa gulezi kuti agulesi handakura manje Aiwa hamaya kuti zvikuda. ya family Yeah family. alright ndobotanga ndambotana nezvematatu kuna matatu manangani mfana wangu Matatu andina wakawandisa Sparks. akawanda sei matatu ekuda Matatu andinawo inini anokwanisa kusvika zvekuma ngatiti 10. 10 matatu Mamwe acho ari pasingaoneke. Atingabvisire vanhu hembe kausandani. Atingazobvisire vanhu hembe but matatu but is it true kuti matatu ana addiction kuti unoona kuti wabva kurwa rimwe wobva wati ndakupinda mune rimwe ichocho ichokwadi. kuti paumboda kamwe one Ichocho ichokwadi. Chokwadi. Nechitonzwa kuda kutongonyorwa futi. But chinozongodzora munhu unongoziva kuti zvinhu zvisingabudise chimiro chakanaka kune vamwe vanhu vasinganzwisise kuti wamaisire ende unoita nezvei. Vanhu vashoma vanoniziva saJachild. Vamwe vanotonziva ndiri Raphael. Waibata. Saka matatu ndechitomada. Asi for the meantime hamaya. kati nozongoti right but kupa 10 unoti chena moms chichini vakazvigamuchira kudhara because tatura ndakatanga kutoiswa ka ndirakanzi Jachild. Ndakati momzi ndangonyorawo zita rangu chichichi because ndatombopinda busy ka. I was still young because tatura ndakatonyoreswa na so. alright Jalav tiri ku Bedbridge uko. alright Ndakanyorwa tatura rekutanga rakanzi Jachild. alikopo ukazosvika pakuisa kumeso Pandakaisa kumeso apa zvazvakusataurika. Zvazvakusataurika. asi boy haumboregretiri kuti ai ari kumeso iri bo kana una pressure nazvo kutoti bo datowedzera futi kusaidi Mambo ndiri bo ndakadaro. hapasoda kana one rapa nerape Aiwa irori rabo. Ndiri bo ndakadaro. 4 Yeah man. awa bo inangu ndotya kurwadziwa ndosingandisina tattoo but handina problem netattoo Andiri. handina problem netattoo Ngoma. tiende timbotaure about Soldier Love Yeah. alright ukama hwako kati kurasikirwa kwamakaita naSoldier Love kunoreve chii kwauri Jachild Inini kuside kwangu zvinhu zvakandibata big time ende hatina zvatingazviite because inguva yaMwari inenge yaita se yakwana. But kuside kwangu ndotorwadziwa singaite. Nyangwe ndakamufunga panguva yanomufunga especially ndikaenda kuma live shows ndikaenda kana pashow ndotanga kumufunga zvekudaro because the way imwe yacho tichizobatwa nevanhu kumashows nezvataimbo mabatirwo ataimboitwa achiripo atosiyanawo. Saka panguva iyo ndonyanya mufunga stereki. right but iwe semunhu aiinspirewa naSoldier Love Yeah. zvekudaro obviously pane mafunga akasiyana-siyana anotaurwa nevanhu about mafiro akaita Soldier Love vamwe vachiti madrugs vamwe vachiti anga kusatora mishonga yake iwewo wakadzidza chii pane zvese zvakaitika izvozvo do you think kuti zvitowa nevanhu ndizvo zvakaitika chii chaizvo chingatsoitika kuna Soldier Love Mambo zvakaoma mambo hatingazotaure nemo waiziya. But wakada kudzokera ini ndiri munhu wekuti ndaifollowa Sauro Singaite paanga ari dzimweni dzenguva ndo pandiye ndiri waiziya. Wakaenda kana kuYouTube plus zvakaitika paari kufa kwakaita zvinhu zvekuti aitonge akutozviziya ane zvaaiona
wanzwisa vanhu vakataura kuti madrugs vanhu vakati madrugs wanzwisa but pakabatwa basa pepe chii chakaitika Jashauti? Imi ndimaona ungari padhuze namukuru, pakabatwa basa Sparks waiziya pabatwa basa nani? hatingazonongedze munhu zvangu but kana munhu wachonawo achizonge asangana nebroadcast inoyi anokwanisa kuzoshamisika kuti pane munhu akaonera Jashauti akaonera kana kuti akanzwisisa mafiro akaita munhu uyu nenzira dzakaita sekuti kuurayiwa kwakati kwa munhu. Saka unobhilievha kuti Soja Love akaurayiwa nasomeone? Ine ndo zvandinobhilievha inini ende ndo zvandoziya alright dzinongedze munhu uroyika waiziya but angava akaurayiwa sei sekuona kwako kuiswa mushonga kuita sei? mambo masacrifice aya mambo Ekufamily. uya was a big thing last so kuti kurarama kwatinoita unoziva kuti vamwe vanhu havafare vamwe vanhu vanotongwara vakaona kuti Sparks kabroadcast kake kuenda kumberi aka ane power kawo pane rimwe power risingaonekwe nevanhu inborn thing chinhu chekuti chinoonekwa nemunhu anoitawo mabasa akaipa wanzwisa zvekuti like Jashauti anoimba anounganidza vanhu anodiwa nevanhu zisingaite saka simba rake rida kurikwepa zviite zvangu inini mazuva ano munhu achangoriyo nehama yake kasekuru sai kuti munhu ndi mune ukama ikati asi mune ukama asi mune ukama rasta kumangoma ikoko pane zvakaitika kumangoma ikoko chibasa chedu ichochi zvokuti unoti akaurayiwa nafellow artist kana kuti nemumwe munhu nemumwe munhuwo zvake handidi kunongedzera muimbi kana kutaura kuti muimbi haasi muimbi munhu producer haasi producer munhu DJ haasi DJ munhu promoter munhu wenyama baba waiziya zvinonetsa kuti titaure sekudaro Sparks ndokumbirisa waiziya but zvandataura kuzvinzwisisa nyange usinozvinzwisisa kana munhu anyasonzwisisa achazonzwisisa kuti mufana nditira kutaura chii zvimwe zvacho zvinogona kuzotipinza busy but kana asina kutaura zita remunhu kudai aivapo right. Anyway, muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwawo nyaya dziri panapa kuti isusu tanga tinewo kati mumastreets mune narrative yakafambemo mekuti mukomana aiwanza madrugs, mukomana anga kusatora mishonga yake anga kusazvibaya mastatement angaita nevanhu akawanda wanda akasiyana-siyana ngai mumastreets but kutoshamisika izvozvi ndikunzwa Jashauti achiti no mukoma zvinhu zvakaitika paya munhu akatourayiwa nemumwe munhu mumangoma emo muindustry medu imomo muzvinhu zvedu izvozvo zvatei tichiita semageto youth kuti zvitiendese kumberi ndo munhu kubuda nyaya dzakasiyana-siyana nyaya dzinenge dzichiitika nyaya dzedzo totodzinzwa nechi nemageto youth but still waraiti Jashauti iwewe uri muzvinhu izvo naSauro achiripo ukama hwenyu akazoshaya muchinyatsowirirana here uyezve ukama hwenyu nekangaring family imwe team yaifamba naSoja Love wakamirawo sei? ndichizotanga zvemusic naSauro handiti tichitanga kusangana tandiri magood books singaite alright in short paakazoshayika paakafa tatori magood books but ingori nyaya yekuti ndini firstborn karasta zvaunoziva iweyo nyaya festival iyo tichazoitaura ndikuda kunanga kuti ndini firstborn handiti saka handingazoramba nchiyamwa ndandakatorumurwawo ndiri munhu wekuti ndanda kuonawo mashows angu okuside ndega mashows akaonawo toenda tese but kune vamwe vanhu anga vakamukomberedza vaitoona kunge ini ndakaita se ndakabuka family kana ndakabukwa naSauro but patasangana pedu isusu tega I remember wakada kunotarisa pane mamwe malive performance andaitoita naWinky D chaichai waiziya ndichitoimba ini saSauro wacho asipo ndakanzwa izvozvo futi Soja Love aisazvifarire zvekuti mama kufamba kuti mune mamwe matoza mama kuita even outside Zimbabwe yanga makuperforma naWinky D Soja Love ari kunogumba iwewe Winky D aida iwewe zvazvinhu zvainzi nevanhu mumastreets zvinhu zvikaizvi Soja Love asi kufara nazvo asi wakazvitarisa pane kana kuti iwewe une video kana interview wakambosangana naye here kana kuti short clip Sauro achitaura kuti mufana Jashauti usaimbe masongo angu
fana jacha kuti usaite zvauri kuita unopa kwambosangana nazvo andina but ndangonzwa kuti amukuru havasi kunakirwa nechi vanhu vanongotaura ruma mambo inini nandiri magood books namukuru to be honest. Alright. Nandiri magood books kwete zvongoti ndiri kutaura nekuti munhu wacho asipo kana kuti taiwo magood books but unongoziva kuti zvandaita inini zvinhu zvekuti zvinenge zvichidiwa kuitwa nevanhu vakaita se vakawanda so handingati tasiri magood books handingati anga asingafare nazvo because inini handapandakasangana neclip kana neinterview yaitaura kuti jacha kuti ngamire zvaari kuita kana paakambondifonera even pawingi d pacho ipapo wingi d patanga kundidedza tichena unoperforma tese yanga iri kasotanga beer festival yaitwa kuBroadway Race Course. I think 2016 or 17 pandakaenda nawingi namba dzangu kutodziwana kwaakaita akadziwana from kuna Jalava. I mean Jalava panguva yeshow yandiri kutaura iyoyo pandakanoperforma nawingi d sauro ndo pakauya Charlie Black kunoko but yakatangira kuSouth Africa if you still remember. Pakatangira kuSouth Africa atorona na Cheese Boy exactly Cheese Boy happy birthday Cheese Boy. Yeah man. Cheese Boy so panguva iyoyo sauro anga asipo panatobatwa namukuru narasta jamani munodai so here munokwanisa kudai ndakati ava bondeta se ndotokwanisa kudaro and I still remember futi ndichitobva ku that show sauro akabva auya kunoko ndakatomuradza ndati amukuru ndakazobatwa kana rasta vakanditi ndiyo zori wasongo yenchichichi akatofara akati wakagona mufana wangu ndokurepresenta chinhu so handingati pane zvaitsamwa nazvo pane zvandaita inini handikunyeberi hapana chinhu chaita hapana kana aitsamwawo zvakewo aizotaura nevanhu vari kutaura ivavo asingaudze inini amen. Alright. But imi se-conquering family andika alright leader vasisipo zvakawira leader zvakawawira sometimes zvinotirwadza hazvitinakidze but tozongozvisa maoko maMwari but masara imi muripo one love ndoda kangaringa ina one love pane here ugama uripo pakati pako iwewe nana anzani mfana uyo aichanda anzani zve super youth nana pana wakawanda ngwaripo ana wadis ona wakawanda ngwaripo conquering family kune ma DJs wobhanga aripo kuna producer anzani Fire King papa ngo producer futhi ukuimba chimwe song chiri so Father Paris mama chichi kunetsa kuti munyatsowirana mumbeto chinhu one mambo zvakangooma izi zvinhu zvekuti nyange kudzimba chaiko mafamilies siri zvemangoma handitika unozviziva kune kamuka kusabatana ikake kekuti kana pakaita angotonga aito something abudirirewo kana netumariwo mbijana kana nechi kuwirirana kunonetsa pane pakunongedzera na uyu akadai so akadai conquering family rasta handikukunyeberai inini sauro afa ndakatraya kuda kunobatanidza vanhu vese vaivai kunovatsvaga ndikati kuvabatanidza nenchinyeba vanhu vanga vangori pachinhu one but vanhu vakangoluza hope nekuti mukuru hachisipo vakatononge zvatiita se zvadhako but wakanotarisa ndine show ndetour yandakaita naSuper Youth after sauro afa munana March sauro akafa Feb ndakatsvaga Super Youth tikaenda kuSouth Africa takarwa tour yedu tichiperforma masong aJalavu tichiperforma masongs angu because I feel like movement yenye yakakura zvekuti ainganzi movement ya aisisiko izvi zvizvi hamuchasina kubata because atisa movement babaka yangaenda na Junior Spraga pana Junior Spraga tichazopapinda totaura nezvapo yanga ineme mamuna vanhu kuti afana iwewe ana aipa youth ana miseu vakawanda vanhu ana Jatriga madancers aya waiziya pane commemoration yakaitika sauro kulamisa reno wakanoitarisa futi madancers aitamba pepe inini Super Youth seRicardo DJ ndiandiridzira nanhasi ndowandofamba naye Ricardo ndowandasarawo naye zvangu zvamai manje madancers ese aya ndakanomatsvaga tikati boys ngatimboite chinhu vakauya zveshuwa ana ashande body language ana Dimbare ndakanovatora tikaita performance then from there inyaya yekuti maonerana akazviitowa hangu inini inyaya yekuti tasinawo munhu aiso hand like manage kuita samanager anokwanisa kuti unganidzo because isusu pachigeto yuti tisina tumari tumwe tozodiwa kuti titese tifambise zvinhu panguva iyo takashaya munhu anotidaro but kutaura chokwadi love yatakangosiyiwa naSauro tichiita yakadzidzisa I think
vamwe vangu vamwe madancers nana super youth nana tatingori nayo panguva iyoyo. Then super youth akazongomuvoo apa tanga kuitawo zvinhu nani nablot pasina kutukana pasina kuita sei zvekuti ndakatongoshayiwa kuti komukuru vaita sei vaona kunge chinhu chedu chadhakwa vakuendawo kuna blot because blot iwo anenge pawo kake kaari kuitawo munhu ari kutorirawo ari kutodiwa saka rega nende kupi kuna blot but inini ndoto neshungu dzekuti tive tichingoita chinhu one. So you feel like super youth akatengesa struggle. Super youth munhu asina ku akatadza ita patient akatadza ko wadisi akaenda kupa ari kupi wadisi angangori manager ariko atongotira kwatsvaga vanhu vese vosparks ndivafonera but inida ifila nge wadisi ndika afana ngo atachina ndika utafana ngo tikurwadziwa pakaipa pane mamwe mazita aibhigwa na Soja Love akawanda man wobomdari anzana ngo mupfesisi waita anzani kuma tsedi kumbaro changara yeah vanhu vaya vakasiya kangaring chiende kwaikuenda uku chii zvimwe atidza ngogadzira movement wani maartist anga aripo madjs anga aripo madancers anga aripo chinhu Soja Love akasiya chinhu chakaita se chakanaka but ndikushaidza kuti amana makasiya chinhu chitenge chichidzikira so mambo zvinozondirwadza dzimweni dzenguva because dai titoriwo vamwe vanhuwo izvezvi panguva inoyi waiziya zvakatosiyana nezvatiri izvezvi dai takangoramba takabatana but inini maonero andakazviita ndakaona kunge takashayawo munhu wekuti anokwanisa kuita sei kutimirirawo pazvinhu zvacho waiziya takashaya munhu wekuti aikwanisa kuramba akaita kuti timaintain nelove yatingori nayo yatakange tinayo kudhara takamushaya nepamusaka pekuti asina management. Ini ndotozvimanyiro zvinhu zvangu ndega ndotsvagawo mashows ndega kuti zvinhu zviite waiziya but munhu andotofamba naye sofa ndiserikado DJ because ndo zvinhu zvaitorarama nazvo Sauro aripo waiziya saka kushayika kwakaita Sauro mashows angakusabatika unoziya pandakangomutora ndakati ngatitechi ngatite yatiri kuita so aingoita na Sauro ndo zvatiri kuita se zvatiri kuita. Alright, tiri pafamily papo kufamily kwenyu kwakwina Junior Praga iwewe na Junior Praga ukama wenyu makamboyatsomira sei munowirirana here are you in good books yeah ine na Spraga makawati kana kuwirirana kwacho kumashure makambowirirana tatowirirana Spraga achitanga kuuya kuconquering ini ndanda kutofamba namukuru kudhara. Spraga anga chitori mfana he was still young achitori nemazirasta anga nerasta rakakora so waiziya nyasha anonzi Emmanuel kana kuti nyasha taito mbenge tichitoperforma tese tichitonzwiswa namudhara sika pamaposta kana tasa maposta ekumashure mazhinji unoona Spraga Jachild aipa youth misel nomwainzi chachdem waiziya taifamba takadaro ini na Spraga ina ndifunge kuti pane problem ina nda problem naye I think pamwe yeye ndiye angaite problem neni but haina nda problem na Spraga to be honest ndotofara kunzwo mangoma akachirira ma streets mfano wangu aputika waiziya ende kuputika kwaita zvinozorera ndangariro dzevanhu kuti conquering ini ndakatopush on side through Spraga ndogona kutanga kutoita se kutorirawo futi zvinhu zvotoenda kumberi ini na Spraga ndina problem naye watu but munombotaura wewe kana ngoti mfanangu boy asema works mudasi zvekuti asangana kuma shows like City Sports ndakatomuona akatondigreet angatori pa stage akatondipiga tapo but imwe interview yakaita naye so yakataura zvinhu zvakanondishamisa kuti ko akuita sei chiti conquering ndini ndakasiwa ndega vamwe vese vanga kusabatika vanga vasipo zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisa kuti kuSpraga akuita sei futi I think point there is kutaura paipa ndika aiti pane zvinhu zvakaita sekuti ndakazoti ndasarira ndiri ndega vamwana vakuita zvinhu zvavo like iwewe pawakamboengeja vanhu andika uchingeja ana super youth muchiti atiperformei kucommemoration yaJalove iye wakamuengeja ndakatomutsvaga wakatotaura naye ndakatomutsvaga but kutaura chokwadi namba dzake dzandakawana inini dzakaita se dzakaramba wanzwisa then varazosangana kuevent iyoyo chakaitika ndechekuti ini isu takazosvika sefamily conquering family yese takabva padeni pana super youth takaunganira padeni pana super takatobva neconvoy yemotikari dzakawanda Spraga anga asipo ipapo anga ari kuvhenyu anga atosvika kudhara zvekuti isu patakazopinda mukati anga atoperforma pacommemoration iyoyo tanyasha kuita sei batikowo pane vamwe ndatira kukutsvaga ndakati se ndakakushaya
but ndakangofila kuti amaya ukonobva pakafa Sauro isusu vana ka tine zvinhu zvatakafungidzira kuti tese tokwanisa kuzviita. Pane chinhu one chatairwira kuita kuimba kunge Sauro unzwisa super youth anofanira kunge achiimba aneni ini ndakaona kunge super youth anofanira kuimba aneni ndichimba masongo ajalava achibheka. Spraga akaona kunge aifanira kunge ana super youth iye achiimba kunge Sauro super youth achase achibheka. So panguva iyoyo pakaita kanenge kakusawirirana like so kekuti munhu anenge asikazvibuditse pachena. Munhu wese aida kutamba number 9 wanzwisa munhu wese aida kutamba number 9 kana ukatesa ana Chipoko pakatobudikira na Luko vai vasi kukongaring vaida kutamba number 9 iyoyo kuimba kunge Jalava chimba masong 1 ajalava. But nini na Spraga andiononge tine problem yekuti tingaona kuti chinza tichowirirane kana usataura tese. Ndifunga kuti zvinofana kunge zvichida. Alright, wapinza nyaya yakanaka ipapo. Nyaya yana Chipoko, tinana Mbida D, tina Luko. Vanhu vaya munoti chiona avo vanhu vaya vaikauya vachiimba ngeSauro vachita sese. Ini ndakazvitarisa zvangu hapana chakaipa. Waiziya chinongodiwa kushanda chete, but problem yakaitika ndeyekuti ivo havazotombokwanisa kuita zvinhu zvavaida kuita because havazive kuti zvakatanga sei zvaitwa sei. Munhu iye vanga vasingamuzive vakazongobudikirawo munhu afa but vakatombopushopusho zvazvaramba. Ini asina problem nazvo, nyangwe Mbida chaichi handana problem naye kuti tingati hangasiri kukongaring kawai, but munhu anongona kuroona Jalava munhu aina kuroona Jalava same nana Luko ndakatombolinka naye akatomboya kuSouth Africa but aratona super youth tikatomuti uya because mapromota atomunetsera tikati ava mai ngaite sei ngauye abva atouya akasina passport. Ndechimoko changu chonzi Mishiso waiziya muzukuru waMunenzwe ndiye munhu akatozomitisa madhiri kuti aite border jump akauya kuSouth Africa Luko akatoperforma tese nasina ana problem nazvo because ndongoziva kuti conquering nyangwe Jalava chaicho aingo anaitaura kuti kana kuChina kune conquering. Saka inini handingakwanisi kurwadziwa nevanhu vaya handitofanira kurwadziwa navo because ini handisi Sauro handisi Jalava. Ini tongoitawo basa randakangodzidziswa naSauro vaya habo handa problem navo ngavaita vari kuitawo zvavo. Handina kana chakaipa chandingatauri pavari kuti ngavasiyane skiri reconquering ngavasiyane skiri harisi rangu kaini nderangu alright nderangu skiri but harisi rangu futi at the same time. Alright. But now tina Junior Spraga arikutopisa ari mumastreets. Zvinotifadzawo kuzombonzwawo song yaJa Child featuring Junior Spraga nesi video rakaipa tichitichiona. Hamusi kuzviona kuti munofanira kuzviconsiderawo sedhiri kuti timboonawo vana vaSauro vanhu vakasiyiwa naSauro vachimboitawo chinhu one kana toona kuti munoziyana mese nana Miseo nana Chataboy wangu achambotaura Chadem wangu achambotaura ndika mombotigadzirawo kana chisongo chotomboonawo tombofungawo Sauro tichikuonai. And I feel like Sauro akasiya chinhu chakaipa anditi chekuti imimi handisi kugutsikana nemapushira muri kuita conquering because conquering inge chinhu chakasimba mageto itso anochida even nanhasi unatsoona kuti vanhu vanoda conquering. But hapana chinhu munokwanisa mbotigadzirawo kana anthem checonquering chanongonzwa mapatani aripo even makada kuzoedhawo wana Mbida D ananani chingoti chividhio one chatomboyawo chamunomborangariro kwati tomboti munyango makasaimba zvamunoda mumboimbawo muchirangarira soja lavo munhu akuita kuti muiso chikafu patebho mumbomborangarirawo nemandhandi muri panzvimbo hwani mukuzvitadzera vanhu conquering chii chikunetsa. Inini mupfungwa dzangu zvakambenge zvatouya kuti ndofanira kuti kana song naSpraga waiziya but paakataura interview yake wazongotaura kuti amene zvaida kutry kuexplaina zvakabva zvatondidzora kumashure kuti saka uyu mufana wangu uyu atooneka skiri kake kutoti ndakatomuapproacha ndinogona kuti ndiganzira ndakatozozvimba wese waiziya. Inyaya yekuti iyewo akupisa unoziva kuti kana munhu akupisa kana mumwe munhu wairespecta dzimwe dzenguva unogona kuti kana waimurespect 100% unogona kutodzikisa kana 1% eta 99% waiziya. Inyaya yekuti munhu anenge akupisa saka zvinhu zvakandiremera kuti ndimunange ono ndimuti hamufana kungatimboitechi something uficha tori nemheno dzake dzinotomitisawo aitoshanda kubva kudhara
but pakasangana na anozani patron ya manager patron big up pakapenga and I think my patron is the manager of the 2025 akapenga last akaipa big up self patron akaipa akasimbisa akapusha bozi ni patron akamuona ka mfana asita kupisa yes sir achirunga zvaironga kati gaisa achite sparks ndofunga ndaya mfana and my plans esaka ni gaisa ari kubuda yes sir azikuita kubuda kuona sabika bila self patron wakaipa but inini nyaya yangu ndiko ikudzoka pakuti guys patron wana uchindinzwa wazoona this podcast chichi kunetsa king man kuti mungobatanidza mfana weconquering mumborove kana ngoma rekurangarira soja lava tinetsona takumanaka soja lava ngene mapatani wopo woborasta mungonzwa mungaita kuchemere mambotora chimwe chingoma choti tinonyatsorangarira mapatani esani asauro vanhu sauro rasta mune umwani chake chaanogona king andikunyeberere mwana umwani chake chaanogona even nyangoma ka bozi nyaingoripo ndekuti rangarire legend redu yes sir bozi ndakata sesoja love icon chibaba zvokuti imona kutora even vamwe vapfana vana chipoko cha sauro vanana vamwe vanhu vapesa ri kungoita ngesauro bozi movement one maiziva yekuti munokotorera ngoma mukuti yatsotirangariridza soja love hiti nenge nechividhio chinyama yes sir ndara ameno zvanga muchitauro henyu handiti but ndikufungiza kuti still hapana unoona kungombata yanichamtsvaga tomtsvaga mongoti imimi hautangirika pakungoti muda kugadzira song muna kutanga pangoti mfana wangu bo atisemawex I don't think kuti angazoganza maybe kana achinja but from mazira ndomuita inini industry yedu isparks iyo unozviziva zvinhu zvandiri kutaura rasta munhu kana aputika rasta bawani waiziya but inini manje ndakakurira marecords jamani ndakatanga kuimba kudhara so ndinotoziva kuti kana munhu akadai so akupisa so unofanira kumuapproacha sei waiziya ndichazama kumuapproacha zvangu ndichazama amene anogona kupfuma no ariko inini kuti kuonaka jachaudi apa asina chichanyadzisa pakumuapproacha nhasi because ndindakupa pressure ubanomedza izvo ndindakupa pressure kuti itai chini yes sir itai chini kana makuita kana video cho tombono wadisi tombono super youth tono esa vanhu ngori kukangani yes sir maselekta anga muchambotaurawo kufamba naye ombobudikirawo ricardo batamedza zvinhu zvinenge tinakidza because kuona kuti tinorangarira soja love through imimi maiziva saka amene ake panga maybe since vanhu vanochinja ino kuti vanochinjwa nembiri but I don't think kuti Junior Spraga from character yake neuhambo wandomuziya naye maybe anongoyokwa ndi achiti mugoma but asiri hambo but inini ndomuona semunhu ari hambo zvekutodaro zvekuti I don't think kuti anything chine chekuita nekurangarirwa kwasauro angachiramba unondudza aiwa man chambata ngatichiramba unondudza ndomutsvaga singaiti ndotanga kutotsvaga manager because patoni wandakamutarisa ndiye akatotsika ndio conquering because akasomudza mfano conquering vanhu vatatoshanda nawo isusu wakutaura ana changara the likes of changara na wadisa nani vai vakatotisiya rasta kudza ichokwadi unzo here because dai vaida kuita zvinhu zvauri kutaura iwewe handitika vakangozviita sauro achangofa pai but munhu akaita samanager patron akatozouya akatoona kuti uyu mfana ane talent uyu ndisauro kauyu ngatipushe ichi chinhu chasauro saka ndikutoona zvitori nani kuti tibate patron wacho kuti aite zvinhu zvauri kutaura iwe havai vana wadisi vavai haasori zvenyu handikunyebere vavai vakatokundikana vavai vakatoona kufa kwasauro zvinhu zvese zvasati asi zvaparara ende sauro ini ndikurimemba akatombozvitaura aitozvitaura aitopfanha wangu handikunyebere ini ndakanza ndichisipo panapa chinhu chamungatosara nacho mimi mangoma nesiriasi yenyu kuti mimi zvimwe zvese hamunhu achamuchawana mimi mangota serious nemangoma muchadya nazvo zvinhu izvi takatsvaga vanhu vaishanda navo takatsvaga vanhu vaimboitionawo but macold shoulder vamwe vakangoluza hope nezvinhu zvacho vatatongotanga kutongeta netewo neskiri but kushanda chichese tichishanda saka ndichazama kutsvaga patron alright ngatimbobve ipapapo ngetiende kuna kumangoma ini ndakasvika kumangoma kucup clash ndofunga around 6 and kuma 9:10 I think ndatombokusangana nayo muchiraundi ndakasvika 9:30 I think around that time ndakakuona but ndakazwa chiperforma makuseni chaiwo chichine chimboitika zvisina program here zvakafamba sei maisupportage kuti maita sei mukoma wangu pakaipa zvinhu zvacho zvinoita kunge zvineka sabotage waiziya
zvimwe zvacho zvitonge zvine kapressure but ndakatosvika kuma 9 ndasvika paipai ndakataura naBhanzo ndakatanga kumufonera day before because pane imwe show yakatoona Mudhara Chipazi kuGuruve uko waiziya aita launch yeForge inonzi Boss yaya pane umwe artist asina kuzobatikawo zvake vatonditi mufana wangu unokwanisa here ndane imwe show kuMutora Shanga pana unosimbisa Mudhara ndiri murodhi kutodaro ndarasikawo Guruve. It was my first time kusvika ikoko ndafonera naBhanzo waita sei chichichichi ende zvinhu izvozvo ndaizviitira kuti ndikwanise kuzoperforma uchi kuCity Sports because hakuna chinhu chinondirwadza kasekuti mangoma anototi kubva apera ese pasina kuimbwa sauro izimudhanzo ipi iyoyo kusite kwangu hakuna simudhanzo yadai waiziya. Saka ndakasvika kuma 9 uyu Bhanzo ndatotaura naye day before vandotanga kumufonera futi kubva makuseni musi wedhanzi racho watindoita sei akanditi asvika panzvimbo in time mandasvika paipa vanditi uchaperforma clash yako mana yapera kurati pakawina Mugo Vibes pepe ndo pandaifanira kupinda program yakabva naFantani wanzwisa. Saka program yakatorwa naFantani ndakaona kunge zvinhu zvese zvakabva zvangotaka kuchinja so but ndichitochemo kuna Fantani DJ mboita yakati ndimbodai so rasta zvakaita kunge ndikunetsa ende ndatonetsa zvishuwawo because ndairotoimbawo but ndakaona kunge sabotage inenge chitongoitiko ipapo zvayo. Saka ndakazoimba kuma past 2 kwatoedza kumashure kwaSprague zvazvamburisa image futi yekuti kunge vada kuti tisa competition nani naSprague. Alright, ndo maonera ndakazviita kuti akuiya kuitika pandeipi ndakudhara king pakapinda angu ipatani ndindafanira kunge ndatopinda record yakata 4 hours akamira paside hanzi mira takazoperforma kuma 2 kwakutoedza but zvinhu zvinotowanikwa kumangoma ndotozviziva kuti munhu anenge atone programs dzimwe anenge achipiwa pressure navanhu vakawanda but at the same time futi tofanira kungokoshesana semunhu anenge asvika kudhara ona ngokuti kuti amfanira kungoya kudhara ndangoita se ndingombangoita se bozi pakapinda pasti ndakazviona kuti panguva ine zvekutaura zvakawanda nani hasha kini ndakazviona because vakati akumana waraiti hamene zvakada kutika kutaura so ndakatozvirida zvangu ndiri kumashure kuti mupana akaloda pane zvaaitwa apa pakatiko zvakangoitiko masabotage akaitiko pepe kuno mwana unenge asikatonakirwiwo through pamwe kumashure kuti chikura unongoziva kuti unenge uchitonge munhu ane mukonyo aiziya wozochinjwawo semunhu nekukura mumwe munhu haazozinzwisise kuti pamwe munhu achinja kana kuti chii waiziya. Ndakangoona kunge pamwe ndikutongonza ane mukonyo waiziya kuno mwana unenge asikatonakirwa nesu waiziya pamwe titakatovatadzira zvishuwa pamwe pacho tisina kuvatadzira kungomakawo munhu so pamwe ndimokuvatadzira nekusaziva neudiki because makapinda zvinhu zvichi makapinda zvinhu zvekudhara makapinda muri vapfana futi saka mangona mune mamistakes mamwe amaita se amakamboitawo kudhara but doesn't mean kuti zvichiri kushanda this time kati muchiri kuzviita this time mati kurei mamachuwawo nemakura alright. Tisati avhara mupana wangu ndine nyaya yambotaura about ndakanzwa kuti pane zvaitika kuSouth Africa kuna kuinza mapromoters ndakaona kuti zvoni pane zvakaitika iwo semandoziya kuti imbofamba tese naskwanda titasei utiwo chii about zvakaitika kuna Windsor? Zvazviya Mudhara katongori kasystem kari kuSouth Africa especially Cape Town. Alright. Cape Town kune magangsters mambo yekuti hauite show iyoyo usina kuvatonyora iwe ana Wadula ana Borukas but Borukas mazuva ano anenge akasiyana nazvo izvi ndikutoshuwa kuti ndianani vakadaro because Borukas mazuva ano aita zvemabhazi ecross border aya pamwe ari mazviriwo zvakewo but chigangster chiri kuCape Town ka chakanyanyisa isusu takatotatswa zvakawanda big up Wadula baba shoni Borukas saka kuna anonzi maprotection fee anobhadharwa kuCape Town. Alright. Waiziya izvi zviriko kwese kuCape Town nyangwe mumasaluni chaiwo because chigudogudo chakawandisa chakawandisa vanenge Cape Town chigudogudo chakawandisa jamani akatoti lucky Windsor ndakazvitarisa aitokwanisa kana kutotorwa waiziya oendwa naye promotonzi ane mari yedu isusu kuti tikupe munhu wako takambotoita kuda kutozviitwa nina Magic kauna Ninja Kid. Alright. Waiziya saka zvazviya zvagara zvingoriko zvazvo but zvinhu asi mapromota yanga ari manyowani promoter akadedza Windsor handisi kumuziva kuti ndiani but boza vanhu kuCape Town chaivo vanhu vakaita sana Sebholo yava vanozviziva zvinhu izvi aiwa ana Sebholo yava vati ndo vamwe vanhu vacho futi magangster ayasha
ukunzwe Kana principal. because chiskiri chacho twa nemapromoter Mango mamwe mapromoter anenge asina kudedza kuti iwe show anzani mpesane rasta anzani Mistopher yeah so kona skiriria iskiri kuti munhu wekutoti pamwe angari munyowani ndosakana kuti angari munyowani because nzvimbo yese yese ine maelders nemagenerals anenge ariko saka ana Mistopher na Bholo ndo magenerals ekapa yes sir vanhu vakawanda kunapfana madj ana players ndo mangwani wekuti kana uchida kuita show Cape Town unofanira kuchilinga nawo so that unoziva information exactly zvinhu kuti zvinoitwa sei because every nzvimbo ine marules ayo hakuna musha usikamtema you will find kuti even muno muZimbabwe munomu mune vanhu vanonge varimo namdara chipazi vayo kuti haungouye kwabva uchitiwa udati chinhu chiomenya ngone mari yako unofanira kutotanga kutsvaga mudhara waiziya toita sei ndoda kumbodaiwo nekudai saka zvezvo zvagara zvikoriko zvezvo isingazivi hangu kuti munhu wacho angari munyowani yanganda asi munyowani but still zviri zvinhu zvakashata futi because zvinotiurayisa nenzara munhu unenge wabva kumba kuno kusina chiriko dzimweni dzenguva watotarisira kuti ndakatakashoka angu ndodzoka kuti ndine something waiziya so zvinhu zvinotorwadza ndakatorwadziwa nchona Windsor achichema waiziya achitotaurawo nemafanzi pavhenyu achitochemawo zvinhu zvakatondibata kuti hei asanganawo nemahwano but mahwano aya ini ndofunga kuti akasike kutanga futi kusangana nawo kusati kwaWindsor but apa ndofunga zvanhu zviri wese because yaanoziziya zvanotaura artist wese anotaka nawo South Africa even kubva kuna naSecolors kubva kuna nani vese vanotoziziya kuti kune makhudo kune magangsters nzvimbo kune varidzo nzvimbo ende zvinhu zvo zviri kwese ndiyazvona ndivhuna naPretoria kune imwe team inenge chinzi team yekuPretoria wakuziya iwe timu kwaSoldier Love alright ana Fox mafokofoko yes iyo conquering Pretoria big up Fox yeah man big up Wadis Prince yeah man to the fullest I remember magangster ukuziya patakazobhedere kushuta video yaskwanda takana Pretoria West papa nemazi jokes so exactly kuziya magangster kwasipona yaka zvasaitika takonotorwa makamera emunhu mafoni edu tomashaya vatiri kuti vanhu vava ndovaridzwe nzvimbo ndo nzvimbo yega yega ine vanhu veikoko youfanira Mbare chaimchaim munoona mune vanhu vachiti tisu vanhu vemuMbare exactly haunyepe zvokuti makaitwa dhanzi hasinamboda kumbosvibisa naPretoria naCape Town nachi muno munjamchemo muHarare medu muMbare mweme motozikanwa kuti kana ndingada kuita chinhu muMbare zvezvi nofanira tozoti waraiti muMbare nemananani ndemana Fantani waiziya zvinongoita kuti ungoite chinhu chako chine mablessings evaridzo nzvimbo mangoma kana kuJamaica zviriko zvinhu zvikuona because magangsters agara ariko chokwadi ichocho waiziya wakatopinda muPortmore City memo tozoti muno mutonzwa mune mamax ana Katero tonzi muno ana Katero nanani nemango magangster anenge auite chinhu usina kuvaona right vanhu vavo unofanira kungovalinga wongovarespect kana muchivapawo matickets avo ekuti vauye kumangoma wouya wongoziva kuti kana makoza akufamba wangoti hachini chedu boza vanotobvunzana kuti chini ichi ndichani kuchi ndianonga kuuya kuzoita chini ichi tonzi handiningi right apo ndewedu here ndewedu I remember inini ndandiri kupiko amene kuSouth Africa mwandiriko ndichitsvaga mafoni ndaitsvaga foni ekushandisa zvakangonzi matifonera vakomana waiziya vemafoni vakuda kutengesera foni wanoziya kuti mafoni ari papi because kunzvimbo iyoyo hatisi kuDurban kuti kune boys rinoba mafoni ndika but raba mafoni unoziva kunotengesera ubana medzacho zvakafanira for example ndoti nini andika kana kuri kuHeathcliff kana ndoti mbavha dzasinza kaaba masini zvofanira kuziva kuti anotenga masini ndiSparks saka ndiye watinopa saka inda angofonerwa munhu iyeye zvakanzi tinzi kuti ane mafoni akaita sei munhu iye aitongonzwa kuti handiSparks obva angoti Sparks hanomuchipisira so ndakapiwa bango refoni kuona saka nzvimbo yese ine vanhu vanoda kucontrola chinhu amene kuti system dzo dzakabva kupi hadzo dzinoitirwei I don't know but zviriko Windsor anofanira nguva strong ngozvati zvinowanika mapromoters mazhinji anofanira nguva information at least hapana munhu akarohwa negunshot hapana munhu akaitwa rafu zvimwe zvazvo zvekukwadzwa kana kuurayiwa tinongotenda Mwari for that amene mudara
obviously ka inini ndiye songo yangu dango requesta mundriro ya Social Love yeah yandodawo inini mundriro akaphela then mimi mozochuzo yenyu one mozorowa but inini yangu inini yandoda inini ka ndekuti ndozvandinomudira ndakati uzibira songo yaya aipere mawani kani Sparks zvekuti inini mamboka haindofila German hakuna chinhu chondirwadza sekuti kumangoma kwakuya because yes kune vanhu vanototaura kuti ukanana macomment section live performance angu inini vamwe vati imba masongo ako ita sei but rasta ndikunyeberei hakuna mangoma anoitwa zimudhanzo inoitwa sauro asina kuimbwa ende inini ndakazviona ndiri ndega ndokwanisa kuti ase kuzviita handisi kuzvipembedza kana kuzvitutumadza inini ndindokwanisa kurova league by league song yani even voice chechero unoyatsorowa zvekuti tega toyazogutsikana kuti ano pawana anotedzera Social Love ichi baba ichi chinorova ichi izvi zvinhu izvi mambo ndakatanga kutozvitatu ripo king handidi kunyebera ndakatanga kuzvitaripo zvokuti svika pakuti Wingid akasvika pakutozoona kuti auya anorowa ngeJalove obva atodecida kutoti amaeri kanimbodedza mupfana chiteka ati amborowa ngani makuru wani saka dzimwe dzenguva zvinhu zvinotondirwadza kuti maposta mamwe maposters anotoiswi vaiziya totoenda kudhansi zveginya kunokumbira kuimba kuti Sauro aimbwe ipapo kuti Sauro aimbwe ipapo handisi kunyepa inyaya yekungoti handino management vaiziya proper management handitorina management mhanya zvinhu zvangu ndega koinda uchichi kunetsa mukushaya manager ndawo pakaipa Sparks dzimwe nguva totomboaprocha vamwe vanhu singazozive kuti chii chinenge chichiitika but kana kuofisi kwachipazi ndokuziva nononoka ndega mudhara ndauya posta makagadzira kudhara but ndikukumbira kuti tese tisimbise tiimbe zvinhu izvi vaiziya sezvo vanhu vaiti Sauro chibaba sezvo wangariwo king of zimudhanzo saka zvinhu zvinotondifadzawo kana ndakatoimbawo mangoma aSauro pepe kuna vamwe vasingatonakirwe nazvo kuna vamwe vanonakirwa nazvo but ini ndotonakirwa nazvo 100%. kana ini ndonakirwa nazvo but pane kandiroda manje munofanira kuti ndakaisa palist kekuti chimda ndozvandinomudira ndoita ndokarova mudhara last time City Sports ndokarova because mufana wangu anga atese anga akarova waiziya saka bhaibheri redu rakakurisa mangoma akawandisa tokwanisa kungoshare na aiwa pana chakaipa but achimbofunauka munhu ambondiroerawo one mumazorova netobva se tobva tavhara zvedu alright hanzi zvandinomudira mwana iyeyoyoyoyoyoyo ndo zvandinomudira ndakatozvipira zvaanondiitira kana akandishayo anondimirira mwana iyeyo eni andimbomutyira pana anonditsara zvandinomudira ndakatozvipira zvaanondiitira kana akandishayo anondimirira mwana iyeyo eni andimbomutyira akauya mande chinditi hande ndine chipande torapirwa ndibhande musi wechipiri tochinja siri tenderedza madhiri tichifamba tine vhiri kana yave Wednesday nokutsveta kuitonge idzo birthday kana chingofara ngete paholiday midwiki yakajamuka chiziya ndiyo this day siwe chino topinda machina ngozakapinda kusangana kumapena muchivechishani yo pamberi pevanhu anombonyara newe une unhu kana wemgoveya ndokuudza adikoda ndokutevera sezvaunotaura ndinokuteerera kwese kwaunoenda ndinokutevera iwe bhebi saka musi wesondo ndikakushaya ndikatonda kubuda mabondo kutongo nidandakaona ndondo odontorera ndotanga hondo kwauri bhebi saka mwana iyeyo ndo zvandinomudira ndakatozvipira zvaanondiitira kana akandishaya anondimirira mwana iyeyo ini andimbomutyira pana anonditsara zvandinomudira ndakatozvipira zvaanondiitira kana akandishaya anondimirira mwana iyeyo ini andimbomutyira makuzenizeni anondigadzirira breakfast murudo ari kuwedzera trust pandiri hafe akabuda rasti nekuti ndini wake wakada sema television pandi yari na brother again conquering aiwa apa kapo daraka tichibva tangofara ndika aminoti mune zvamungade kuudza here mafans dati mungoro yenyu yanga muchiti mimi yamunofarira Social Love then maybe mugona kusiya namba kuti maybe pamwe team inenge ichida kutsvaga isu kuzvati chatomubata sei masocial media handles tamatara pekutanga obviously hapana munhu
wona kumbera itinakona ngokutanga Yababo. saka I think namba ndozodiwa bozo kunonga ngokuti kutsvaga kuti chaudi tikumuda Yeah. ambo uyambo tibosere tikumuda kustudio kwedu tikumuda tidayo pamwe manager wamukutsvaga mudharaka pamwe kutiona this podcast angaita kuti anomita maworks saka amuna ngotisira namba dzenyu. Yeah, namba dzangu inini dzinoti 0774 2377 21. I come again 0774 231 77 21. All right, 7721. Yeah. Guys, support local music to the fullest, local music to the people. Zvinhu ngazviende kuvanhu ndo zvatinoda isusu sana Sparks tiri panapa kusimbisa local. Yes sir. Tinofanayo local mudara. Yeah man. Ndofunga kwambo zvanda ngambotry kuita studio ka. Yeah. Kuti ndasimbisa local ndakana studio kudiremera. Ndara mapusha mdara. Ndakana studio kudiremera. Ndakati no ngende kuma podcast kubati ndini njenge ndisimbisa futi chi local zvekutodaro. Saka mudara apa tikutsvaga isauro wamunoda one kupedzisira. Then tobva tangoita sei tobva tango finisher. All right, Nonzi. Life is a cycle, so we come across many challenges. Fortune up every door's opportunities. I wish I could have speak many languages. If you mess it up, you go suffer consequences. Past is past, so the altar under the bridge can pull me down, even though them supported. In this 20th century day and age, you will the internet coverage average. Life begins at 40. Everything we miss, we have it sorted. We're keeping at the fight and spirit, no limit, so we have to rearrange. Bad man people them fight we, but now we not revenge. Isusu tozitangidza pavakatitadzira hatimbovatsividza, so we rearrange. Bad man people them fight we, but now we not revenge. Isusu tozitangidza pavakatitadzira hatimbovatsividza, even though man are discriminated and humiliated. Them know soldier love is talented, that's why them want me rejected. Jaja bless what in bless. I am hard to replace. Life goes on, but you cannot reverse. I believe in Jah, I'm protected, even though I'm underrated. Hakuna matata, rearrange. Television thing. Chidai. Chingoma ichi. Apa nisitumda nangu requesta wane kupesira. Chigayo. Aze, kuzika kwati ngwe. Ndoaimbira pungwe. Ndiririzi ruzika bwe. Anenaro ngati bwe. Namanyanga riputirwe. Chibaba andingaurirwe. Ngoma yarira rega igarirwe. Kuti igadzirwe kuti kachikirwe. Pulo. Yo. Tozokoroza. From top. Kuzika kwati ngwe. Ndoaimbira pungwe. Ndiririzi ruzika bwe. Anenaro ngati bwe. Namanyanga riputirwe. Chibaba andingakurirwe. Ngoma yarira rega igarirwe kuti igadzirwe kuti kachikirwe vanhu vadakirwe. Vaudze nzou airemerwe nenyanga dzayo. Chibaba ndiri chigayo nekuti shiri nemuriro waendesa urondo. Maimbiro wangu ndangoti airemerwe nenyanga dzayo. Chibaba ndiri chigayo nekuti shiri nemuriro waendesa urondo. Maimbiro inini ndati ndavavhura mavhinzi kuvabata mapresha penzi ende kuvapa ndapuwa chanzi andimire ndongofaisa dhadzi muhaha kuita kunge kuseka nanakafa kunge andateka chona wega skeri yachabuka kwanga kwakadoka nchifamba netsoka chinoziva ivhu kuti mwana wembeva ari kurwara. Chibaba ndini ndoisiya ngoma yarira ndovhandai vaudze nzou airemerwe nenyanga dzayo. Chibaba ndiri chigayo. Kune vhesi rodzi giya goma disikujutura chimuti chisina zichatsva kukutura. Vaudze ndo padavhada budira ende vamwe vava vana kwekupotera. Vaudze ngoma dzayo isadzare mubhini. Vaudze vamire kusaidza rudzini. Ndachiripo chimutweni changu Joni vaibva vatonhora kuita kunge Joni. Nomira pangoma kuita kunge tsikidzi vadzinorira istisivaridzi ende chokwadi hatibate midzi. Saka vavengi ndati vaudze nzou. Chibaba ndiri chigayo. RIP to Soldier Love. RIP Soldier Love. RIP so to the fullest. Anyway, Modern Zimbabwe, thanks for watching. Thanks for supporting local music to the fullest. Zimdanzo to the world. Inofana kusvika every angle Zimdanzo.
don't forget to pray. Always Yeah, man. remember, fear not, sin not. Yeah, man. With that, we are out. God bless.